manje ndaiva nomwe musikana wandawirirana naye. Musikana uyu anga ari muhombe kwandiri. Hamene kuti chii chakaitwa ndingowirirana namai vavo. Zvokuti ndinovatsvaga unoziva ndinovada kana kuvatengera mbudzi chaivo. Vainzi Comrade. Vainzi Comrade Muchanyara. Vaiva nemwana nemurume ainzi Soft Guy. Vakandinzwa kana vari vapenyuka shwanga vanditsvage inini ndinonzi Nyepudzai pasi panotya. Mbudzi yakavamirira. Mbudzi yakavamirira ndoda kuvatenda nezvavakandiitira. Alright. Ndakatora kasagudu kangu. Unoziva kanonzi kasagudu? Kakidback. Pachiputukezi kanonzi kasagudu. Kanga kanoti hembe twangu. Ndikati ndaona bhazi rekumusha kwedu Muchanyara. Ndakuendeni. Zvikanzi Urikuenda kupi? Ndakuenda ku. Ndikati kumushaka. Zvikanzi kumushako. Ndikati kuJaroni kuChisiti. Zvikanzi iwe ukwani. Una makore mangani uri musango iwe. Ndozvavakandiita. Vakandaro. Anzi una makore mangani uri musango iwe. Ndichibva ndavaudza 5. Zvikanzi iwe ukwani. Ini ndinobva kwaDotitu. Ena handisi kuenda kumusha. Wazvinzwa? Iti kwangu kumusha hakusisina munhu. Wazvinzwa? Okay. Ndozvavakandudza. Hanzi iti kwangu musha hakusisina munhu. Tikati ndakanzwa kuti variko. Zvikanzi nani? Ndikati nemakomrades andakapedzisira kuona akabva kumusha. Zvikanzi iwe gara. Ndichibva ndatoti name nawo. Handina kwandakazomboenda. Vatatokuita mazuva tichirara paStodart panzepo paya. Takakaita mazuva. There you heard it from Angeline. At 15 in 1973, she left Zimbabwe and came back in 1980. Went back to school to study nursing. And she also said, may Salim Mugabe's soul rest in peace. She also changed her life. Vatiwo zvakare ndina comrade wakandibatsira paStodart apo. Kana muri vapenyu, kana muriko, zvanzi ndiri kukutsvagai. Mbudzi yenyu iriko nekuti makashandira upenyu hwangu. Ndimi. Ndine zvangu amai. Ende zvakaoma. Takasanganiswa na taurai zvenyu. Anzambuya. Imbai zvokubhendi. Zimbabwe baba, Zimbabwe baba, Zimbabwe baba, Zimbabwe baba. Ipapo tichijira saza mujishira tabva kunowachira maguvesi. Comrade Muchanyara. Ndini. Tasangana. Mamona munhu uye. Maiwe. Aida kura bhazi rekuenda kuChiswiti. Hanzi uda kuenda kupi ne? Kuenda kupi? Uda kuenda kupi? Ende zvakaoma. Akakudza kuti vabereki vako vachiriko ndiani? Vakandiponesa imi hona. Ndakaudza ropa. Ndaifoni wana ukamutareresa akatsvagiwa natambo, muri kutsvagiwa. Takati ari kupi ndozakumba ndokandoziva ini. Tatenda kumba. Tutambire kamuzukuru. Tutambire kwa mai. Zvakaoma. Another informative, another exciting program. Where are we today? We are back in Mazoe, kumba kwa comrade Muchanyara. Sekuvibisa kwatakaita kuti aiwa kutaura vataura zvavo asi tichadzoka tichisanganisa macomrades maviri aya kuti vaite hurukuro. Izvi zvakatanga na comrade Nyemu apo vakati ndina comrade vakandibata ruoko vakati aiwa iwewe uda kuenda kupi, vakati ndiraunda kumaundere vakati aiwa gara. Chishuviro cha comrade Nyemu chakanga chiri chekuti ndine shungu yekuona comrade ava kana vari vapenyu ndigovatenda. Nekudaro nhasi tadzoka kuti comrade Nyemu na comrade Muchanyara vasangane vapanane mbudzi dzavo 46 years later. Ngatione vaviri ava vachita hurukuro. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change
that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo manya manya dakabatesa ko Georgina Comrade Georgina mchokumuziva Georgina ndiri kumuziva saka handisi kuziva kuti anzi ari kupi kunana asana anofanira kuva uku kupi kwana Chegutu uku inini ndikandiri kukadomwa kundokwanisa kumutsvaga kana aiva zvazvinoita pana zvokuti mazvionesa ndiye anoziva kuna Georgina mazvionesa ndeupe mazvionesa ari pamutare uku ndiye anoziva nezvaGeorgina munotaura naye ere ndinotaura naye mazvionesa saka imimi akatonditaurira vachitotiti ndakazofonerwa kuti journalist uya ari kuuya kuno ndinoshungu chaizvo nokuti ndibude pativi inini munondipa nhamba dzani dzamazvionesa ndigotsvaga Georgina because ikadoma neChegutu tiri vamwe chete 15 minutes kubva ndiani kuda tomukanganwa kuna Georgina naniko achingesoziva kumwe wacho kuti ndiani ndikatomubvunzawo Georgina umwe ndiani kwavana pedzisai ava vataiva nawo vataitakura nawo makasha ava inini anapedzisai ndakapedzisira kana ndokupi kumusha kwaiti ndokupi pedzisai anofanira kunga ngari wekumandaru wenu asi handizouti papi makaziva munhu wandikutaura ndinonzi pedzisai ndinoziva nokuti wandinoziva mumwe wacho wandinoziva ari uku kuti anogara kwaamanda kwaShibondo kuri kuDarweni ndiro gurupu redu iroro nomukadzi uyo kudimbuka makumbo ese waGabhera nana Fisha iwo kudimbuka makumbo ese mazuva ano ari kupi aiwa akatovigwa paHirosa pasanga vanhu vanga vakutokomborena kuti makuzomutora sei kumisa pahiro iye asina kana motokari kana imba yekugara kana imba yekugara haana kana wheelchair anga asina ikagabhera aiti kana akaenda kuDarweni kupei kuenda nongoro kusika paChibondo kusitagwa nemota saka akashaika akaisa paNational apa atiwaone 2 years mhuri yake iri paChibondo kumusha kumusha babongo ndinafara zvekuti tu uyu ndiye munhu akaita kuti ndisaende kuDarweni ngadai ndisipo vanhu vandakaenda navo kuhondo ninika vana Eliza na Yeukai taivati Yeukai oku ndokurushinga ndokuna Yeukai na Bateruza akafa akafa nenhingirikini akarohwa neland mine achida kubira bhodha kuenda kuTete kunotsvaga matemba kuti atengese ndobva vafira ipapo uyu Yeukai handitombozivi kuti ari kupi aiwa vamwe vazhinji takaparadzana navo tasara isiso wakwedu kuno kuDarweni ndisi tiri kuonana chete nomurushinga nomurushinga taimboonana zvedu pakazonzi mabhengi yamboti wandei vokurushinga vakutambirira mari upi kurushinga ivava vatiri kutsvaga wava ameno kwavo kumuzarabani uku tanotambirira kuri post office yavo mukumbotambira mari ikona iyo Comrade Mutanyara mari yangu tikutambira haisi kundifadza zviri nani tiri kuwana sauti pana anotambira mari yakawanda hadzisizo marenga idzi dzokuti anorenga anotambira mari yakadai anorenga anotambira mari yakadai zvakangofanana zviri nani kuti tinotendawo sauti hatikumbire ine hazvisi kundifadza hazvisi kundiitira zvakanaka zvinorega kana zvakarega kukufadza imoita sei
Wotozvisunungura kuti ugarowa zvakanaka nokuti zvikarega kukufadzaka unoonda. Unostroka. Zvinesi aiwa tatozvijaira isi. Ende mfana yakaita zvakanaka akauya kuno kuzokutsvaga. Aiwa akauya kunditsvaga yakaya akauya. Inini pandakazoona interview yenyu makagara na Robert. Ndakangosangana naye pa YouTube ndichiscrolla so ndikati uyu munhu uyu ndamuziva time Robert banditumira ndingirekeni nganzi ava mavaziva era ndakambota utanga ndati ndikava ndati ndavaziva comrade Muchanyara ende wakaita ako Robert wakandisanganisa nemunhu wangu muri mai vangu kaimi ini ndiri muningi nawenyu vakandibata ruoko Robert dzemoti pana munhu anga achibvuma patikasvika patorondo ipapai pakanzi yaziva kwake vanhu vese vakaramba kunzi hatidi kuenda zvikanzi chimbogarai patazotsvagiwa bhesi rekugara patazoenda kugara Gurmonzi takakugara yaingiridhoni yanga yedhimo iye masi takupiwa tumari kunzi muende kumusha chichi tikati ndizvozvo aiwa takaparadzana navanhu vakawanda uyu Retwini akafa ko Tracy nini handisi kuziva kuti Tracy ari kupi wandinoziva ndimbune ari muDarwin ari mubhindura Teresa Mbune ndamuziva achiti ndinokurova achinyari tikafumuka arimo mubhindura Comrade Mbune ivavo vanonzi Comrade Mbuneka vairayira vakanga vakura ndizvo vairayira vaiti anguna uchazvivakomana itai zvehondo zvamakafambira asikana amunyare ukandonziva chete kuti nhenga nomukomana vaikuonesa moto hanzi kunoku hatina kuya kuzoita izvozvo saka asi zvanga zvakanakira zvokuti hondo yedu yanga yakanakira kuti yanga iri yemudzimu ndozvanga yakanakira yekuti zvokuti kana kuenda kutoireti haungoenda apa kutoireti kungoti ndati pano aiwa wototsvaga chimuti wotochera wofusira kana kugeza chaiko isiso vasikana tatisingageze murikova tanoti gubhu uyu akachera chiduriro umwe yakachera chiduriro umwe varume ndovaita se ndoyagezera murikova isi saka tisingabvumirwe vakadzi asi ngoti zvanga iri yomudzimu vaitikumbirira kuti zvine izvi kome tongogara unzi vaipiwa ripoti kana nana Comrade Charles Daburamanzi asinoza kuti anga ariyo ndiye aienda kutitorera chikafu kuRusaka unzi asikana mafambiro atiri kuita nawo yakaipa nguva izhizha ko zvinotoita sei zvikanzi endai kuna sekuru shodza pamiro tanga tinavo mhondoro akatinavo anachidya mauri uenda ana sekuru vasikana ava kavatoita sei zvikanzi alright ivo ndo vaizviziva isati nazvodaiziva isi mhenu kwavaenda kunodeketera ikoko zvichikwadi hapana achageza yanguva yebasa chete isisi tiri kuda kuti izvo tese tiite vanhurume kana vari vanhukadzi tese tiite vanhukadzi isisi zvokuti tiite zvevarume kana zvokuti tiite bonde hatisi kuzvida zvese izvo zvaenda kukumbirwa tairara tikati uyu musikana we uyu mukomana we uyu mukomana we uyu musikana we tichitorara takadaro tichienda kumatiriyari hatisina maguvheze taiti vakomana vanenge vauya faniko vokutanzania vanenge nematende yakadaika zvino kana taakufamba zvezvi vanongowaridza zvimatende tongorara kuti vamwe apa mukangosangana asi taikunda taikunda patikazonzi izvo aiwa yezvinezvi hondo iri kunzi yamira kumusha uku hakuna kumira zvakanaka ari 76 ndopakazi aiwa chimbowasunungura iwo vasikana tanga takuita makuita zvomazuva ese iye zvinezvi takuda 78 panga yaoma hondo zvikanzi iye zvinezvi hondo yaoma chiita izvenyu zviye vasikana vakuda kuita sei vakuda kufamba nematiriyari ugadziriwa pai ndizvozvo taakutofamba
mune zvakanaka. Saka hondo yedu yanga yakanakira kuti yanga iri muzimu. Kana hondo yakauya kana vachironga zvanenge vachironga, kuno mwana anongobatiwa uno muzimu apa. Andichizotana Margaret vakazoenda kupi? Handitombozivi. Akagumisira kwaona kare. Tichitori kuMozambique chaiko. Asvikirwa yezvinezvi vamutebho yezvinezvi zvisumuka yezvinezvi manonoka zvinokunonoka kwamaita nezvokuti izvo inini ndakukumirirai munhu wese anofanira kuti amire ipapo pachitaura kuti izvo zviso tichibudai tikabuda zviye zvanditi zvonzi chitomirai zatosvika ndege dzinobhomba uku pazinotenderera kuenda uku kwese kunonge yatova mhute mvura yakutonaya. Saka iye uya anenge ana muzimu ndiye anenge kutomira zvinhu iye zvinezvi budai makadai munenge muri kubudai makadai makadai budai makadai so tosangana kumberi ameno kuti tinozosangana ukupi tinozotsvaga nawo ameno kuti tinenge tasangana kupi kana kupovhu vakuti kunonga makomunezi ari kuno monzi endai munoungana kwakati toungana ikoko tichingoramba tichidaro asi takararama takararamiswa nomuzimu wehondo. Ndizvozvo ndizvo zvinoita zvinoipa. Ndasina kuzokumburisira kumwe pakadi hei tatotari ati baba makomuredzi nguva yekutaura aiwa tasangana hazvo chokwadi takarwa takagara tese. Kwaipo paye panonzi pambuya nehanda pachaichanga kusvika pabani rambuya nehanda tichibva kuchifumbuka tese vaibva kuno kumusha makomuredzi yanga irodhi chete vanotorara ipapo totobika ipapo tozoparadzana makuseni nokuti tenge tichiti vanenge vachibva kuno kumusha tenge tichibva kuchifumbo tine matiriyari yedu tinosvika kunogara ipapo ndopatinobika chikafu chedu poitwa zvikaranga poitwa zvinoitwa nokuti ndipo pavakainhengekera pavakaiswa padara ipapo pabani ipapo asi isusu dara rawo iri tanga tisingarione taingonzi pabani rambuya nehanda saka mheno kwanga vakaiswawo kumusoro kwaivo uno vanhu vaitovagaidha vaitogaidhwa nemasoja emuzimbabwe neFrelimo tese taisangana ipapo mazanula forces neFrelimo ndovaigadha ipapo asi hatina kuvaona. Vakavaona ndiro gurupu ratiri kutsvaga rana Mupedzanamo ndo vakauya navo kubva kupi kumuzarabani namajaravanda mushonga wehondo. Mukafunza una Mupedzanamo avaka vanoziva rungano rwambuya nehanda kudarika isusu hatitozvizivi haivavo vanovaziva nevamwe vasina mbuya nehanda wekutanga wechipiri nokuti kana muzukuru wavo pavakashaika ndiye anga kunzi mbuya nehanda vavaigara naye vaigara nomuzukuru womusikana. Zvakaoma kopakwira waja pane rimwe nhingirikeni rwizi saka imi vanga musiri kuruangwa tanga tiri kuno kuna kwira waja nokuti kuruangwa ndevanga aiwa isire kwira waja ndiyo rukwedu kunoku rokuruangwa rainzi Furama ndikuonere gomo iroro redu isisi ravari kutaura inataurikanganwa weni aiwa rekuruangwa taiti tikabva pabani rambuya nehanda tenda padongo paJustin tikabva padongo paJustin ndopatinoti tikabva pambuya nehanda tikaenda kusangana tikaenda kunodyira padongo paJustin ndopatinoenda tosvika toita ndopatinobika nokuti kana muri muzhizha hatibike munhu wega nepamabhifi yake kubika kwacho ndiko kuti ndopatirikaenda kunodyira ipapo uchinzi bhifi rako 1 ziva unofanira kudya manheru tienda togeza tichirapiwa aiwa mishonga taipiwa yakanaka chaizvo vanenge vasvuka vaye ndizvozvo rambai makadaro vachiya muchiiswa mushonga takabva ipapo taakuda kuenda kuna kwira waja tinomuka na 12 o'clock
slogan yedu mese muripo taira na section ka section na commander wake alright verengana alright detachment commander uripo ndiripo takaenda kunokwira gomo iro ranga rakadai aripfeka usina ukapfeka hembe ndio zvimatirauzi chete ekumunenge makatakura bandira rako kasha yako futi yako ninge unayo vamwe vaita zvomunhu vanenge vana munhu murefu vanopiwa kana rifle nokuti yaisvika pasi vanenge vana munhu mupfupi vaipiwa sabu wasikana kasha yako unenge unayo zvino kana uri rwendo rwokuti munoenda nako vetongogara unonzwa chita sikana zvati kuda kuita pane zvokuti izvo paiva norumwe rukova wanga wakaiswa vanga wakagadzirwa nekuti ferimi yaiva hoondoka saka vakachera trench yavo apa ndiko kuchiisa tambo inobva kunosvika urukova hwacho unobva kunosvika kuzvimiti uko wese unenge uri rukova hazvinei nekuti hwakazara hazvinei nekuti nguvai taiyambuka ende hapana munhu aisiya aidonhedza pfuti kasha yake kana anditenge yake zvasingaitwe izvozvo waidarika nazvo kome tongogara vanenge vari pakati apa achiona kuti kuri kuuya muti here uku wadonhedzwa nomvura uku kana kushaya muti ukonzi mirai imi miendai uku vamwe voenda uku vomira nemachati anenge zvimapanga zvavanenge vanazvo vachitema muchienda chipindai takupinda takuyambuka asi Runiya naChimambaira vaisara kumhiri kuno vanga vari vapfupi makomredzedzi Runiya naChimambaira vanga vari vapfupi vaisara kumhiri kunoko nomukomana wani isiteta seitoenda zvakuti kuenda kwatienda kunosvika zvino tombotaura nawe gomo rati kutaura iri gomo iri ranga rakareba tinokwira 12 o'clock dzichiti 6 o'clock tinenge tasvika tapedza gomo rese tasvika pasi apa zvakuzi chimboendai maposto chimbozorora toenda kuti tichigara tozorora tikati 6 o'clock 7 8 takaenda bese kuna Zambezi pane patosara pandakamufamba kadikidiki unzi aiye zvinezvo tazorora tichienda inokuti tiri kuda kukurumidza kudzoka taichinjana toti ngaibopi toenda povho dzinenge dziri murodhi vane chibage vanotimambaira anzi zvimukate zvese tinazvo zvokutengesa zvachitenge tichitora tuhembe kustoreroom tuhembe uchitora unotimachira nokuti vanga vasinawo zvokupfeka ukamupawo tora uchanenge uchida vazvanga zvingabvumiwe singazvibvumiwe kuti tiite zvinhu zvakafanana izvozvo toenda ifa yenyu nenzara takasvika pabhesi zvikanzi takaenda noridza pfuti hatisi kugara enda yoridzwa pfuti kuridzira vari kumhiri kuti tauya kuti chimwadiya chiite sei chiuye yoridza pfuti wokumhiri woita sei woridzawo kuti taita sei tazvinzwa chimwadiya chouya takukwidza zvinhu zvedu zvichiita sei zvichienda kusvika makasha edu ese yapera kuenda isi takudzoka tikasvika todya tozomukira tichisangana navamwe futi papi pambuya nehanda paye nokuti goma iroro raichisa kana makuteremuka kudai ranga rakaoma munhu akadonha anokwanisa anotokuvara akadonha anotodzika pasi apa pana chaanobata apa achingaita chita sei achingokunguruka chiita kusvikira svika pasi haiwa asi takararama gomo iroro raityisa haiwa uko kwanga kuna furama ndikuonerewo ndorokuru vangwa haiwa uko handikuziva kuzambia nokuti kuna vamwe vaiendawo nomatirari ikoko vachienda nokwana musengezi uko hamene kuti vaifambawo sei takafamba munzvimbo dzatakafamba iko zvino hadzifambike
chero imimi muchakasimba mufambe rwendo rwakaita serwazakafamba. Ende kana hondo imwiwa iyi vanga musingabvumiwi kuita weti kupasi azviite. Section commander anenge ane chigubhu, iwe detachment commander unenge une chigubhu, azviitwe bazvoita zvepassword inobvira uko kuna front security. Yezvinezvi anoda kuita weti, yezvinezvi anoda kuita weti, kusvika zvasvika uko handiitika momira makaita raini. Asi ipapo panenge pakakosa mbichana nokuti uku hakuna miti kauku. Notumuti uswa kuoneka kuti makaonekwa mundege inogona kuuya uko ichiona kuti avo vanhu avo ndizvozvo muchiitira maweti muzvigubhu, muchiitira weti muzvigubhu motakura. Vamwe vakatoimwawo. Kumwa kwacho ndiko kuti izvo hauti dhudhudhu kavharo unongopiwa kavharo nokuti nzendo dzacho dzataimira dzakakura kuti tinoenda kunodya pakati. Motoziva kuti muchisimuka na 6 o'clock ipapo matopasvikaona 6 o'clock dzemanheru hapana pamunomira baba kana kuzorora hapana. Saka unonzwa nyota. Tsime racho nomunogona kuriwana ipapo pambuya neanda paiva netsime ranga riripo. Panenge pane zvimakoko zvemauyu nomatamba ndozvamunocheresa mvura. Akuchira nokapu. Ukangochera chete nokapu yabva yatooma. Saka zvakararamisawo vamwe vaunze weti hairasiwe ba inomwiwa ukangodonhedzewa chete kuti pahuro pako paite sei, nekuti kufamba kwaunenge uchiita kwekufema kuye pari kuoma. Ende nguva yekupisa futi kana kuchipisa ka munofenda zvakanyanya kudarika nguva ino yekutonhora. Saka vanhu vaimwa, vasina kuimwa weti ava ndeve tamuMozambique tabva mudhitandi yekuZambia. Handifunga kuti pana akazombomwa weti. Aiwa hapana, nekuti vanhu vanga vanhu mabhesi angawanda kana kufamba panga kusingafambiwe. Kwaikonzi maveterani chete, isusu maveterani chete ndisi taifamba. Vamwe vese vanga vasingafambi vaigara vari kumabhesi. Zvinoda maveterani chete ndio tinoda tichisarudzwa imenda kunoshandira kwakati, imenda kunoshandira kwakati. Ndozvaitika. Asi maveterani acho pasina vanhu variko kunaisa. Vanhu vatiri kutaura vanonzi vana mupedzanamo. Inini kana ndakatarisa ndo maveterani angu ekutanga. Tese isusu takatotedzera ivavo vanonzi vana mupedzanamo. Ndo first group. Vasikana kuenda kuna Chingweya kunotraina kuTanzania. Vakazodzokawo manje vakudzidzisa isusu kuti zvinofamba sei. Isi gurupu redu rakariro chipiri kwavari ivo kuti tienda kuna Chingweya kunotraina. Uye togara pavanzaiwa. Shimbomirai. Tichitsvaga pokuenda kunotrainwa muno muZambia. Iyo ndiro gurupu ravasikana rakatanga kuenda kutraina kuna Chingweya. Vainzana nevasikana muchiri kurangata mustawa. Ndivati kutaura namupedzana amuna naRunia nana Chimambaira. Nana Reni vakawanda nana Georgina. Uyo ari kutaurwa ari kuchi wandandichiti ndipe nhamba dzake. Ari kunzi ari kuChegutu. Ndo gurupu racho iroro. Neuyu mupfupi uyu ainzani watiri kutaura kuti aisara kumhiri nana Chimambaira naRunia. Hatizive kuti vapenyu here? Hatizvizivo kwawo ikoko. Asi ini ndaida zvokuti dai ndaiwana mukana mazai mapei ai kwakungeenda kwavanotambirira uko unowawana vese unowawana. Unowawana unenge variko. Vanobva kunzvimbo ipi? Kumuzarabanu. Saka ivo ndio vanozoziva manje kuti uyu anogara kuvhireji rakati, uyu anogara kuvhireji rakati, asi ndio kumuzarabanu. Kwavanoti hanzi kunonzi kuChidodo. Nekuti Chidodo yacho iri kupiko koko. Kwavanogara. Alright. Takaona moto. Moto takaona asi tiripo. Tiri kutenda mudzimu yeZimbabwe pamwe chete naMwari kuti vachaita zvishamiso. Ende dai kwakuri kuti pana anoziva ane mahigh authorities vagadzirisa zvinhu semagadzirisirwo azvaita munguva yehondo.
handifungi kuti nyika ino ingadai iri kutambura sezvairi kuita. Tingadai vanhu tiri munzira inofadza pasina kana munhu ari kutambudzika. Haasi comrade Tito ari kutambudzika mwanangu. Povho yacho, Mjibha wacho, isusu vacho, tese tiri kutambudzika. Kuti tichodya sadza nekunwa tii kuseni nesadza masikati zvinongoitwa chete nemunhu anenge ane kamba kake kakaita sekanaka. Asi shuga yacho yekuti uite tii nechingwa hauzviwani. Chaunotodya maybe sadza. Saka tiri kuti isusu vanhu vakaita sevanhu vaya vakaita sana sekuru chidya mauyu nevamwe wana sekuru vanisaziva mazita avo, vanhu ivavo vanofanira kumboshanyirwa. Hapana chiriko. Woteedzera tsika dzechivanhu. Voombererwa vakasara kuMozambique, vakasara kuMboroma, kuTembwe, kuChinhoi, kuNhingirikini, kuNyadzonya, kuDoroi, vese ivavo voonekwa kuti pavari pari safe here. Kana kuri kuti mapfupa avo anofukunurwa otorwa ouya ovigwa muno muZimbabwe, chikaranga chotevedzerwa. Indinoona sokuti zvinhu zvedu zvinoita zvakanaka. Asi isusu chishuwo chemwoyo wedu ndechekuti vatakasiya mumasango kwatinoziva, tikanzi unoziva papi pakasara comrade akafa, isusu vapenyu toenda torakidza vane mari dzavo, votaura vanhu vouya muZimbabwe, togarisikawo zvakanaka. Ende isusu togarawo muimba yakanaka, kwete seimba yandiri kugara muno yandasvikira nguva dzinedzi. Inoi haisi imba yekunzi imba yafaita. Ndiri kutaura chokwadi. Haisi imba yekuti imba yafaita yaveteran uyu akatraina inini uyu. Nokuti inini ndiri mudiki, inini ndiri gurupu rechinhamba 3 kubva kune gurupu kubva kune gurupu ratachitaura. Ndiri ranamupedzanamo. Indiri rechi3 ra73. Ava vese avava ndova munana 74, 72, 70 mukuzvona. Saka shuwa tingabva tatadzawo kuita chinhu chinoshamisa here mukati menyika yedu ine. Maminerals ari muno mukuwanda kwaakaita. Ende mari dzinouya dzichitorwa netundege vange kwatinogara isu hadzisi mari dzinotorwa negold. Gold ndege neyachitora gold zvokuti inokwanisa kusastena tese isusu. Iko zvino kuri kutaurwa kunzi macomrades vakavakirwa dzimba. Kana makatarisa paTV, handichazivi Saturday ino kana kuti weekend ino Friday, kune dzimba 2 dzandakaona kumasvingo dzakanaka dziri kunzi dzakavakirwa macomrades maprovince ese. Dzimba dzakadaro macomrades akavakirwa dzimba idzodzo ndeapi? Ndeapi? Province kwedu isu hakuna imba, hakuna comrades. Idzo dziye dzakadzita dzeexample dzakawanda here, asi kwakabuda 2 chete. 2 chete. Asi zvakataurwa gore rakapera. Mabhoho ari kupi makadhirirwa bhoho. Zvazvinoita pandezvokuti hatina chatingakwanisa kuita nokuti isisu achona kana tikazvitaura ka. Hatina zvatinokwanisa kuti tiitwe. Nokuti vatungamiriri vedu ndo vanotofanira kutozivawo ichi isisu nokuti munoziva kuti izvo zvakafanana kuti ukafirwa unoda kutowana usawira. Handitika. Saka kwazvo kana uchiti wega neukafirwa ungagona here kuviga mwana wako uyu? Kana kuchema unochema nepamusana pekuti waona vamwe. Nokuti kana ndichidya handiti nditoti wasawira uya udyewo. Handiti nomupo padiki. Kana ndikawana zvenenge sawira gogogoya asawira bata uno papa. Kwazvo kana muchirega kundiri bata nepapa. Ndinorarama chiruzivi. Aurarama. Hapana mararamiro yaoneita. Asi chatiri kungozvida chitende zvokuti izvo tiri kuwana sauti nemafuta. Asi pamari yachona iyoyoka yezvisasi vari kutozvisa kuti svondo rino mari dziri kupinda. Vakutanga mai nini mwana wangu akashotiwa no $20. Iyo yachona yakatowandiwa novana vese. Ivo vakandikomberedza. Uchindouya chitendo chigrosari ndizvo uyu wapa uyu wasara hauna kana chauinacho.
Saka aiwa izvi hazvimanikidziwe bakuti tipihwe. Hazvimanikidziwe, asi iwo ndiwo vanozviziva kuti ko vanhu vakadai ava tingavabatsirawo sei, tingabatanawo sei kuti kana takasangana tinokwaisana zvakanaka. Zvino apa tinenge tichingoti ameno zvino hatina chatingazviita, asi hurumende tinongoitendawo nozvairi kutiitira kuti izva zvavari kutiitira pashoma ipapo pakatonaka ndokunzwa kuti ushaire futi. Ukatoshaira futi fanika ndinofaini. Inini handisi kutombotenda ni. Ndikatoshaira futi kana nokuti kana sendi racho handirizive. Rokurima racho nokuti rokurima racho handirizive. Iyo kurima kwandakatoita kawo. Mari yavakatoti yatakapiwa napresident yeuchirikadzi. Takatengera futi fertilizer novana tese ipapo tichisanganisa una ikako. Izvo zviso kana chatinacho hatina. Hatina kana chatinacho. Nokuti kamari kacho kese tikabva takasanganisa tobva tatenga mafertilizer yokuisa munda mishonga, takuda kutaka kuti statiwo kana tatotengesa. Nokuti ukangoiwana chete mwana ndakaenda kuchikoro mumabhuku zvazoita sei zvino hazvina basa, zvinowanika muvanhu. Asi changa kunyeba ndokwakanaka ndokwakashata. Zviso vanga vaita nzimu kukuya mabhasikoro tikapi inini ndingagona kuchovha bhasikoro. Handigone kulichovha, asi dai rakauya zvare ndinoritenda norikudza nokuti vaitawo chido chokundipawo bhasikoro. Asi vamwe vari kupiwa mota vasina zvavakaita. Mota vari kupiwa. Inini mukomezi Muchanyara bhasikoro kaya handiridi. Aiwa, hazvirambiwe nokuti president vanenge vaitawo chido chokukupa. Hazvirambiwe nokuti ukazviramba kushora zvakafanana nomwana ukamupa chaanenge asingade akaramba. Asi unomuti iwe uri kuramba kuti chakanaka chino chiwana kupi ndochaanenge akwanisawo kuita sei? Ndochaanenge akwanisawo kuti akupe. Hazvirambiwe. Kana idzo dzimba dzacho kana 2 rooms uchizoextenda hairambiwe kuti kadiki. Asi takatochishowo chokuti dai zvanga zvichiita. Tiri kutambudzika. Chikiita ngoti sino asi takarwa hondo tisingazvizivi kuti kuno mari. Ati takasingazvizivi takazongozvizivawo kwakunzi vakabvawo kuhondo magumbezi avana vakuda kuenda kumamisha vapeiwo kadhimo ndipo tapiwa. Tapiwa dhimo iye zvochokwadi tikatengera vabereki magumbezi mapoto zvisi tikafarawo nazvo. Zvokazoya vakuda kupinda mupenjeni aiwa haisi penjeni. Zvinhu zviri kutoita sei zvikutofamba. Saka izvo aiwa hazvimanikidziwe ba, asi ukafunga kuti chidaiso zvakabvira kupi handiti. Kuzivana kwakanaka kuti chawana wejionohamba zvakanaka chaizvo. Isasi mukuya pano pamukuya ndikambokubikirai kuzvishaya shungu ndinenge ndinayo asi handina. Asi dai pasina dhemu rakapera mvura gore rakapera iri ndinenge ndinoti tikangoti December uye uyu 15 December takutodya chibage takutodya manhanga vanhu vese ndingangoti village redu rino rese rinodya kugadheni kwanguko. Kana ndakurima nokuti ndino mvura tinongorimira futi ndima yedu hafu hekta yedu yechibage manhanga. Vanenge ambuya tipeiwo, aiwa ambuya tipeiwo tichitengesa. Mwanenge asina kushanda munongondipawo zvinapa muri kungouya mungodzoka musina kuita sei hatina. Shokuti ndikubikirei zvinowanika. Asi ndinokumbira Mwari chete kuti tiri kurarama. Tiri kutambudzika zviri kuita sei. Aiwa Komandi Muchanyara. Uyu komanda uyu. Komanda weZANU-PF. Nakapindwa nezanu zvisingaiti shamwari yangu. Komandi Muchanyara. Inini ZANU ndinoida. Nokuti ndomusangano wakanditora kuenda kuhondo. Muri kuzvinzwa. Handimbokushorai komanda. Handindauya pano nepamusana pekuti ndimi makaita kuti ndiye zvandiri. Zvandiri zvacho hamuzvizivi kuti ndakazoitei. Munozviziva? Aiwa handizvizivi. Ndosaka ndichiri kukutaurirai. Imi mune maonero enyu, ini ndine maonero angu. Saka zviri kuitika. Regai ndikuudzei kuti ndiri kuitei. Teererai zvandiri kuita. Musangano weZANU-PF ndinouda. Ende hurumende iri kutonga iyi ndinoida.
asi ndiri kungoramba ndichidzokera kumashure kwekuti pachakaenda kuhondo hapana aiziva kuti ndichadzoka ndichitambira mari. Asi imimi pamakaenda kuhondo, musati maenda kuhondo, toda kudzokerana pamashure mbijana. Ende handidi kuti mundipindure ipapa, rambai makanyarara sezvandakaita. Pamakaenda kuhondo mune 16 kana 17 years. Dai makagara kubva pa17 years idzodzo kusvika pa25 years muchidzoka kuno kumusha. Maidai makangova munhu anga kangogara here musha mabereki enyu musina zvamakaita zvaishamisira mumusha menyu. Musandipindure. Ndoda kuti ini ndifambe nepoint yangu. Saka inini ndakuzviti pandakaenda kuhondo ndine 15 years. Ndikazodzoka ndane 20 years. Sokuona kwangu ndaidai ndakatoita chimwe chinhu nokuti ndaienda kuchikoro. Mungozvinzwa. Kana kuZimbabwe kwaidiwa mudzimai anga akadzidza kuti azoita ticha kana kuti azoita nesi. Inini ngadai ndakaita nesi kana ticha. Sikureva kuti pamakore angu ese andakaenda kuhondo ndiri kupiwa pension. Pension yandopiwa 125. Saka imi muri kuti pesa ndo mari here yatakashandira muupenyu hwedu. Vakuru vedu isusu vari kuona tine 45 years 46 years tabva kuhondo. 46 years tabva kuhondo. Tinofanira kunge tiri vanhu vanoverengwa, kwete kugara muimba yakaita seine. Inhamo kai. Chimwe chinhu chamaidai makaita nguva dai pachite pikicha pasi panenge pachioneka kuti ini nanga ndi detachment komanda kai chitokomanda nokushaka kudzidza kwangu asi nanga ndakachenjera komanda wehondo. Nanga ndakachenjera komende tongogara kuti uyu mwana akachenjera chaizvo mupei nyembe. Saka chenzi nyembe utungamiriri. Saka chinzwa kutungamirira chaizvo. Chinzwa comrade Muchanyara. Zvese izvo kuti mai vamutungamiriri, mai va detachment commander, zvinhu zvakanaka chaizvo. Nokuti makaita contribution yekuti nyika isununguke, vanhu vachinakirwa sezvavari kuita izvo, vanhu vachifachura sezvavari kuita izvo. Iwewe wakarwa hondo, ndiwe wonzi Bhaskoro. Uyu wawakarwira uchimusunungura ndiye wonzi Akwa, ndiye wonzi 4x4, ndiye wonzi neimba zvese. Hatizi kufara izvo, hatizi kumbofara. Ava vari kutaura pachikomanda, havazi kutaura pachikedha. Ini ndiri kedha ini. Ndaiva platoon commander, but ndiri kedha. I take myself as a kedha, who obeys commander from her command. Ndinorwadziwa nemashandiro andakaita. Pawakaita interview pandiri nini, ndine chimwe chinhu chandakasiya kukuudza. Ndakakutaurira kuti uri kuona ganda rangu iri. Kana iva comrade Muchanyara havandizoenda kadai. Munondiziva ndiri mutsvuku handiti? Ndakatsvuka sezvandakaita muhurezi. Izvi zvamakuona manje mumaoko nemumatsoka nekumeso ma-effects ehondo aya. Muri kuzvinzwa? Asi hatina kuzvitaura kuti ndine ma-effects ehondo nokuti hapana wandinotaurira. Ndikanzoenda kwadokta nhasi unoyu, chiremba unongonitaurira kuti ma-effects ehondo. Saka kana ari ma-effects ehondo ndichaita sei? Ndiri kungofa hangu nema-effects ehondo. Handisi ini ndega kandakadai. Kune vamwe vari uko. Kune vamwe vasina makumbo, vasina maziso, vasina chii. Asi zvese zvakadaro so, tiri kuzvitenda uyu Nyadenga tiri kumutenda kuti zvakanaka wakatipa upenyu. Asi tine vamwe vatakasiya kumashure sekutaura kwandaita. Tine vamwe vakafa vachifira kusunungura Zimbabwe. Tine Povho yakafa ichifira kubikira makomrades muhondo. Tine Mjibha akafa achibatsira makomrades kuwa muhondo. Vanhu vese ivewo vanoda kuonekwa. Wopiwawo pashoma kuti kunakirwa kuri kuita muZimbabwe. It's because ningi. Hatingavapedze hedu vese vakarwa hondo, but they need compensation. And the compensation yacho inobva kumama minerals ari kucherwa muZimbabwe. Zvicherwa zvedu zviri muZimbabwe muno
Saka imuri kunditaura kuti Mahiya, Mutsvangwa, Monica na vamwe vatisingachakwanisi kutaura nemazita ndo vega here vakarwa hondo vari kuzikamwa na president Mnangagwa. Shingi uchamziva? Ndinomuziva. Iye washona kuti Shingi ndiye Monica Mavhunga. Ndiye wedu kuti kana ukadzidza so zvokuti ndaina ndakadzidza ka ndaina nechimwe chidani. Ndiye Minister of War Veterans Shingi ari kutaurwa. Anga ari mwana mudiki chaizvo kuchifombo. Akatenda kufamede kusaka kutogara kuti amboti samuke amboti suduruke kukura. Istiri wahombe iso. Ani mukuzona. Saka vanhu vese ivavo vanikwa na Mavhunga ivo vadai vachitiwonawo kuti nhai shefu ndiye akanotaura pana kana iye uya anotaurawo ka handitika haonekwe. Antoto isi totozvinzwa izvo kuti Mavhunga anotombotaurawo zvino kumakomrades akubvumiwe kutaura kana kuti zvinhu zviri pamwe nomuzi taura point 1 hazvide kuti zviendere mberi. Saka tiri kudzvanyirirwa ka hatina kakusununguka isusu. Kusununguka chaiko hatina. Tiri kufa negodo mai. Aiwa zviri mumwoyo medu muzvichatiuraya. President apa kapa. Hapana chaanenge achiuziva nekuti pamwe zviri kuperera papi. Saka kapresident ngatichitauraika. Ngatingotaura zvedu handitika. President pamwe hapana chaari kuziva. Kana president vasingaziva zvakainga venhawe kuti vanhu mari havachi havana asi iye ari kuishayo kuti atiite seiwo. Atipe chanyara handitika nokuti zvimwe zvinenge zvichitaurwa izvi zvatinenge zvichemo ndozvinonzi zvichemo handiti zvichienda zvichemo zviri kungoperera apa. President havazvitese zviri kuperera panani pasi kapa ndiani kwanaso. Monica Mavhunga ndiye chinhingikini War Veterans Minister of War Veterans. Kwaanoturirawo kashoko anoturira kunani kuti mazvinzwawo izvo zvichemo zvangu izvo. Inini ndimirai ndikuudzei comrade Muchanyara. Comrade Monica Mavhunga ndo Minister of War Veterans. Comrade Mahiya vanozviti ndiwo chii weassociation ye-War Veterans. Saka uyu Mahiya ndiye anotora nyaya dzedu achiendesa kuna Monica. Monica anotora nyaya dzedu achiendesa kuna president. Kana ndisingakanganisi imi kubva pakapinda president pachigaro 2017 makamboenda kumeeting nawo here musezvataita naMugabe. Aiwa. Saka muda kuti tiendeserwe nani kana tisingazvitaure nhasi uno pano patiri kutaura. Kutaura kwatikuita nyaya yika hakuzi kunzi imimi makaipa inini ndakaipa kana kuti inini ndakanaka kana kuti imimi makaipa. Tiri kuda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruzvizive kuti comrade Muchanyara, comrade Nyepudzai, comrade vaya vari kumusha vanonzi comrade ani zviya ana comrade Seredzai, ana comrade Seredzai nana comrade vese ana Mazvionesa vese ana Teresa Mbune and others vatisingangoni kumenshena mazita nhasi because tagara kwenguva yakareba tisingaonani. Handiti tikatoonana so tichakufungidzira kuti hazi Muchanyara here hazi Nyepudzai asi anenge asviba ko chii chakaitika handi muri kuzviona. Of course kana tichikura tinochinja nokuti pana ndine 19 ndai ndichita glowing as a young girl but iko zvinezvi ndakuchemberawo at 65 nenda munhuwo wachembera but rukanda harufanirwi kuchinja. Ndo zvatiri kutaura kuti kuchinja kwemakanda edai ihondo yakakonzera makumbo ari kutadza kufamba kwira waje ari kutaurwawo ranga risiri gomo rokuti unoti 30 minutes ndabuda haubude. Saka tiri kuti tionei semhuri yakarwira nyika ikaunza independence. Muchidimbu comrade Nyararai nditaure South Africa yakarwa hondo iri muno muZimbabwe ndikunyeba. VaNamibia yakarwa iri kwairi ikoko, Mozambique ikarwa isusu tiri imomo handiti. Pakasununguka Zimbabwe pakasununguka Mozambique kune nyaya yemacolonizers maputikezi akapa mari vanhu veFrelimo masoja eFrelimo. Pakasununguka Zimbabwe isusu taifanira kudai takapiwa chi mari dzedu it was 500 baka comrade Muchanyara.
ma US half a million yaifana kuwanikwa neni na Seredzai na Mchaona na Mazviona na Diki na Aninani muri kuzvinzwa. Asi mimi makasarudzwa kupiwa 50,000. 50,000 iyoyo zivai kuti yakanga isiri mari yemuZimbabwe, yaiva mari yaibva kuna Britain, nokuti Britain ndio yairwisana nesu nemasoja aya neRhodesia. Saka mari yedu yakaenda kupiko nhai Comrade Muchanyara. South Africa yakapiwa ikavakirwa location rwakakura chaizvo mawo veterans ese. Zvochokwadi. Namibia yakaita izvozvo ikavakirwa location mawo veteran ese. Hungu takaenda kuhondo tichinzi hamubhadharo. Asi tadzoka makazotipirei 50,000 kana tanga tisingabhadharwa. Isusu tinoda mugove wedu. Isusu tinoda kubhadharwa. Each and every comrade right now uri muZimbabwe ngapiwe mari yake. Mari ichibva kumigodhi iyo yatiri kuona iyo. Handiti kuri kubuda mamirioni nemamirioni, hatimaone hedu isu mamirioni, but tiri kuona kufachuka kuri kuita mari muZimbabwe. Ndokuri kuita kuti nditaure zvandiri kutaura nhasi uno. Muri kuzvinzwa. Ndinodawo kusiya mbiri. Ndinodawo kusiya zvakarongeka. Nokuti ndo zvandakashandira. Ndoraiva basa rangu iroro. Kwete inini chete and other comrades. And remember, kuna namai nanambuya vaibikira. Vanodawo kukudzwa. Vane vanhu vavo futi vakadi vakafa muhondo. Na nhasi uno ivana vatazvara imi Comrade Muchanyara nevana vandazvara inini, they are useless. Chavari kugona kuita izvozvi zvimutoriro. Chavari kugona izvozvi kuenda kumusangano. Vachinoimba toi nekuita zvinhu zvakadaro. Asi kuti vasenze basa charo kusunga tai kupinda muofisi hapana. Muri kuzviziva here Muchanya? Zviri kunzi endai kumunda. Munda ndiwo unoyo makawanaka. Zvamakawana munda nhasi uno mukuntaura kuti mukuchera mvura mumufuku. Asi mahi ari kuti ndakachera mabhohoro. Padzimba dzaComrade yega ndakachera bhohoro. Dai zvaiita maienda kunoona ka mvura uko. Muone. Saka mvura yatiri kumwa pano. Mvura iyo ichakuurai nokuti makemicals ari kupinda imomo. Chiita sei? Endai kamunokupa zvikanzi mama dhizira muna mukati gatimirire kamwedzi upere. Tende kotenga chii? Dhiziri. Rokuti tiite sei? Timwe mvura. Yakavhurwa kuchikoro uko. Vanhu ini ndiri kurefu ndandigona kusvika ini. Handimbo kugona kufamba kunende kana noka 5 lita handigona kusvika uko kuchikoro uko. Vakango dona akangoya vatesta kuti aone kuti iri kubuda here. Tumvura twacho tiri kubuda tushoma. Nokuti pamwe injini yacho iri kudonza mvura yaita diki. Vese vanhu vari uko vese vari kumwa mafuku. Isu kuti tinomwa mafuku isu. Ati zviziye zvemabhohoro. Kana ucheresa bhohoro racho unoricheresa neiko? Iwe uchitoshaya mari yesipo. Unocheresa nei? Hapana. Saka dzikangova nhamo dzega. Zvinaiwa. Hazvina kuipa hazvini. Kana zvingaipe zvinonakirawo ivo vanenge vachinakirwawo nazvo, asi kuzivawo vamwe vako pakanaka chaizvo. Munoziva kuti taiti kana takende kitchen taiti kuguzinya. Nhasi detachment Comrade Muchanyara kambani yenyari kambani ichazodya sadza. Nofunga unodya sadza kana mwedzi mitatu inogona kupera usati wadya sadza. Makawanda uchinzi battalion unobvira nguva vanenge vachingobika chete vanhu vachingochinja namakawanda kuti hakuna detachment inodzokerera. Tichitora timabuku atomambaira. Ndopatikaziva kuti mutsine unodyiwa tiri kuchimoyo. Tichitora timutsine uchibika mutugaba ndiko kurarama kwaita waita. Wakaenda kusadza uko wakadzokerera. Unotonzi shama ndikunhuhwidze mukanwa mako ndoona kuti wadya bhinzi. Ukanzwa chete kuti wadya bhinzi racho 1 bhinzi kuti 1 yekunhonga 1 yei. Iyo inodyiwa iri 1. Inini ndakabatanidza ndikaita 2 ndakutopawo uyu.
Azviita kuti dzese dziri mbiri bhinzi dzilidya kana chibage. Kana mauyu chaiyo yai. Takaona kana mauyu takayapunza mauyu yai. Unoona kuti tese tinokwana 1 kuti tishoshine tese kuita maswitsi. Handiti taizvikoshesa kuti handifanira kuti ndigute ini ndegani. Asi iye zvinezvi kuti tichiziva kuti tiri kutosekwa vachatotiona kuti tichitaura. Vanoti kana makataura zvenyu makatomanikidziwa. Ndimi makazvida imhosva yenyu. Tiri kutosekwa navanhu. Zvinazvo navasatisekei. Asi nyika takaita sei? Takasunungura. Hatina kupanduka. Kuna vamwe vakapanduka. Isadhangita sei hatina kupanduka. Vamwe vakapanduka kuhondo, vamwe vakateeredzwa muna Zambezi. Vabata mashefu vakavaita zvavanoda, vachivanyangadza kuvatema. Zvino ini ndinofunga ndakatoraramira kuti ndizotaura chokwadi. Aiwa. Zvandiri kutaura izvo ndozvakaita kuti ndirarame. Nokuti dai ndakafa hapana munhu aiziva kuti ndozvandakasangana nazvo ende ndozvandakaita muhondo. Saka ini ndiri kuti haiwa, enough is enough. Kana maguta chiguta yenyu musingataure kuti zvinoitika pandezvokuti izvo. Kana zvinhu zvichishewa kuvanhu. Handitika kuti kwakati kukaenda bhoro. Ivo ma MP edu vanofanira kuteera kuti vaone kuti chokwadi here vanhu vaisiwa bhoro. Handitika izvo asi kutaura kuti pana pana bhoro. Avari kutotaura kuti mabhoro yariko. Handitika bhoro rachera ndiri kutaura riri muno iri rakati pane mumwe murume anonzi Guza riri musoro apo. Ndiaigweshawo nozvomheno kwaaienda kuti vana vochikoro uyu muzukuru wangu uyu anobva nomvura kunokumba muchigubhu achienda naye kuchikoro uko. Achibva nomvura kunokumba achienda naye kuchikoro. Ndopakazoti regai ndipedze kuzvifambirawo. Ndopakazvifambirawo kuti azowana dhona akaisa mvura kupi kuchikoro uko yakatovhwa musechina. Pava pane mumwe mugodhiwo washayawo negirikini magetsi yekudhonzesa mvura. Ndio vakazoti aiwa isisi hatichachera bhoro, taakushandisa bhoro ripi iri renyiro ropanapa. Akatokumbirwa kuti ngatichishandisa bhoro. Aiwa tishandise nekuti isi hatinawo mvura zvokushandisa hapana. Bhoro ranga riripo asi kuti tiwana zvokushandisa hapana. Kwazoyewo dhona akazoita sei? Akazotsvagawo injini inodhonza mvura nemasola nomapaipi. Yakatovhurwa musechina asi haisi kubuda. Tushoma tumvura twacho. Kana variko kuyava yakungomwiwa navana vechikoro chete. Nichimubvunza ndikati zvino mvura ikuno zvamusisina mbomo. Ikoko bhoro vanzi mugogo kwakavhariwa hanzi haisi kubuda. Hakuna kuchera mvura vanhu vakutienda kumasime. Zvinoita kuti itai muendeko mukupe mvura iende muno rimwe tsime mufukure. Semasikati yana uchatenda kunogadzira tsime rokuti timwe mvura. Asi haimwiwe nepovhu yese. Aiyo ndikati kumunda kwangu nezvinhu. Ndo yangu yekungoti ndimo zvangu inotsvagai majeko manheru meenda moita sei? Moenda mocheka, motakura mapadza, mosakura, mosuka. Ina ndigoni kukuenda uko. Asi chimwe chinhu machona imomo. Chimwe chinhu chandofunga dai mune madhiramu maihavhesta mvura iyi iri kunaya muwana yekumwa. Hatina kwatinomboyaona izvi ndozvo ichi chakatouyawo musuna ichi pano muzukuru wakauyawo nacho tikati tinochizaza nemusoro ichochi. Aiwa munochingidzirai mumvura inodonha mudenga. Ndozvatakutoita kuti tida kutosukwa kuti tiite sei? Tombopota tichiisa mvura akatoti vaiva vanhu vanokushandirai vacho mvura mukaita mabhaketi mairi matatu yazara hapana kwavanobheurira. Saka mupota muchibheurira ipo pai tichivhurawo tichimwa. Aiwa ndiyo nyika yacho. Zvina kuipa nai tese tingapere kugarika here? Tese hatipere kugarika ba. Hatidi kugarika tese. Amwe ndiwe namo amwe ndizvozvo asi chakanaka kuziva kuti tizivani kuti tanga tiri pamwe chete tikamboonana bato wakadai chete. Manje ini ndafara kukuonai kumurejecho. Aiwa kana zvimwe zvese zvatingataure panapa zvagara zviri kutaurika
Nandichi munoziva kuti tine magroups edu isu maveterans atinotaura nyaya dzedu kungoswera tichitaura zuva rese asi kwaenda nyaya yacho hapana. Minista vanotorimo mugroup medu minista Mavhunga ivava asi vanenge vachidzinzwa nyaya idzodzo chero vana mahiya vacho vanenge varimo mugroup asi havatauri havadini. Inini chinondinesa ndechekuti izvo kana uchitaura handitika tese tiri vanhu kana tikave varombo zveduka tiri vanhu asi mukunzwawo matauro yari kuita nengitambudzai matauro yari kuita anotogona kutoitawo minista anotogona kana kuitawo kana kuti president handitika tiri kutotaurawo kuti zvazvinoita pano zvokuti izvo kana tese takaenda kuhondo vamwe vakadzidza vamwe havana kudzidza handitika asi tionanei kuti tese tiri vanhu tese takasununguka toda kudya chikuru somondi kana mauyawo kudai kuri kumunda nokuti kumunda ndokunodyiwaka takutogodya chibage yamapewa zvakati maakuenda tokurongedzerai saka ndine kurongedzerai chi munda munda ndinawo kana titakita ndinai matirakita ari kupiwa munhuwo zvakewo kutanzi yauya matirakita yapiwa vanopiwa yauya matirakita isi kana papurasi rini apa ndakana tirakita iripisa asi ndikuona mambeizo inini zvandinoita inini ndinoti ndichingopedza chete mumunda mangu tundima twangu itoto ndinorimisira futi isati yakwana nguva yekuti uyada kurejista uyada kuita sei mwedzi iwo tototi mwedzi unouya ndezvatinoda kuita totenga tusipo twedu nosauti nemafuta edu tesapa takutorimisa chirimo muna August achingoti September iyo vaivo mombe yaiva kuti akutocheka maraini wakaimira kuti inaye tisakita hapana kuoneiwana hakuna mafuta zvomakomba zvinogomba nacho ungaupedze maraini acho kwayanoenda uko 7 meters dzinoenda uko kudhamu takuzeka serugare shuwa iyo iri nhamo aiwa haya hazvina basa aiwa hazvinei hazvo zvinowanika muvanhu pamwe pamwe panenge pachinzvengawo zvinongati izvo wataura kuti chimbomirai wataura kuti hanzi izvo ndiri kuda kuti mahovheti mese ndokubhadharirei makofini handiti isisu takaita sei tiri kubatirwa kaisi handiti ko iyo mari yauda kuti bhadhari yako makofini tipeka otipa makatadza kubhadhara minda iyi neyese ndinoibhadhara ndini ko unoibhadhara iwe wozotitorera saka kana muchitaura kudaro zvinoda kuti isi tinorwadziwa tichisvika papi saka isu ndisu tinofanirwa kubhadharwa mari saka isisu haiwa hazvinei hazvo zvinowanika muvanhu ndosaka ndikati pairi kati chinosiyana hope dzakafanana dzatinorara handiti chinozosiyana kuti mwari kurara pamubhedha wakanaka chaizvo unoenda mudenga maspiringi uchidai handiti kana kuri kufa tiri kufa zvakafanana anazvo asina handiti asi taidoka kuti tisiyiroka vana vedu ko zvinapa ndikamusiyira nhamo ndioita sei izvo ndikafa pane isina kupurasitiwa imba ino anaigona iro anaiwana kupi mari yekutenga simendi yakutopararo yakaita sei yakadai wakutotiwo inini zvinogara ndakataurira mwana wangu kuti iwe wakwasha vasi kuda kuita kujaidza ukaona kuti wakundika uyai ndikuda mari yakati ndikuda mari kuti imba itwe sei ipurasitiyo tokuti inini munizi ndenge ndaenda kaini kurima ikakuyeoko ukaona kuti wakundika ndipeiwo dhora aya utengawo fertilizer unoonawo kudya zvino ngavatipewo tipurasitewo chikwesheka ichi chitorei pikicha chichabuda kuti imba yeComrade Muchanyara akawahondo veteran original isiri vaiva yokuti vasina kana kutireni vokuchibava vokunyadzonya vokudoro yaiwa isisi veteran yedu isisi ichifombo inonzi chifombo famu yedu yekurusaka iko ndiko kuno veteran chaiyo kanonzika veteran uyai vamwe vese ava havanotoziva kuti isi hatisi ava ndivo chaivo chaiva vanoremekedzwa kana tebhu takina tebhu yedu isi veteran vanenge vane tebhuri yavo hatiendi kukicheni kuguzinya kwaiwa hatikuende tine tebhu yedu topinda mutebhu todyawo tichisevhiwawo takagara zvatakaita izvi saka ngatisevhiwoka
tese tisununguke. Hatisi kufara. Fanike ndinofara zvangu. Nokuti Mwari akandichengeta ndakawa hondo yakapera. Mari yandiri kuwana iyoyo ndikutenga zvangu sauti. Ndikutenga sipo. Kana zhinji yacho kana ndichida. Ndineida kuna aniko ndisikade kuipiwa. Muridzi waena akaita sei? Akainamirira. Ndingaende kumuti iwe ndipe. Kana kuti ndiye anotoziva kuti Sawira wangu auya uyu regai ndimuda iyo. Ndozvinoitwa ka. Shawawana unojiona Sawira wako. Shawawana unojiona Sawira wako kuti tese tisinunga ana kuti ndipe hobo aiwa ipapo pashoma. Paonenge wakwanisa kundipa pakacho azimukona kuti yatakapiwa mari yatakapiwa na president yakadarika pay yangu handiti. Ndakabva ndatengawo zvinhu zvanga ndisina handiti. Ndikutofara kuti president wakandipa chi? Wakandipa mari. Saka ndozvakanaka izvozvi. Kana pana mwana vari kutsikirira nyaya iyi, nyaya ngaende kuna president azvizive kuti maovhetsirini vari kuita sei? Vari kutambudzika. Chete hatina kupanduka iyo. Hatimbopanduka tamuZimbabwe. Vakapandukiwa kuMozambique. Yana badza, yana sipo, yana nezvakawanda. Isi maovhetsirini takatanga kuenda kuchifombo. Hatina kumbobva tabva panduka. Pandukira nyika. Ende nini ndoda kutaura nyaya yokuti handisi isusu tiri kunzi tachembera, hatisisina basa. Ndofunga makazvinza pamamidhia pano mumwe muZANU-PF aitaura kuti pasine mawo veterans. Pasine mawo veterans. Pasine mawo veterans uneshuwa iwewe kuti nhasi unomire mukati mevanhu uchiti pasine mawo veterans. It's because of the war veterans. Hanzi machembera. Ko munhu ari kukutonga iyu mudiki here? Muwo veteran futi handiti. Achembera sezvandakaita. Saka uri kuti pasine mawo veteran isusu. Uchiverengera na president. Uchiverengera na president wacho here kana kuti uri kunzi ita makedha ndo pasine mawo veteran. Hazvisi right zvinhu zviri kuitika izvo. Zvinhu zviri kuitika hazvisi right. Hatisi kumanikidza president kuti mutipe mari. But president muri kuzviziva here kuti ndo mararamiro ari kuitira muwo veteran. Ari kurarama asina chainacho. Muri kuzviziva here kuti Tagwirei akataura kuti achatipa ma2,500 ekofini kuti isusu tivigwe nemakofini. Munofunga kuti size yangu ine 2,000 yacho. Inini size yangu ine ndakakura kubvapo. Kubvapo ndakapiwa 50,000 ndakatadza kutenga polisi. Ndine polisi yangu kudhara ino. Tese tinazowana. Saka ndikuda polisi yaTagwirei ye 2,500 kuti ndidi ngandipeka mari yacho Tagwirei kana achindida. Ndiri mai vake kani. Pamunda apa Nyararai Comedy Muchanyara. Pamunda apa akati hanzi izvo isusu tichapiwa 6 hectares. Nokuti ndiwo vakarwira hondoka. Handizvo here vanhu ndiwo vakarwa hondo zveshuwa topiwa 6 hectares. Kana ndine 20 hectares, it means 6 hectares ndoza ndiri kupiwa nomutengo wakadini wakachipa wema$10. Kana ndaka dzimwe dzese from 14 dzasara idzi ndinofanira kudzibhadhara 300 per hectare. Saka 300 times 14 hectares imari vakaenda kuchikoro itaimets. Ndo inofanira kubhadharwa. Kana ndisina it means mundo wacho uri kutorwa. Ndo veteran iyo. Maveteran ekuAmerica chaiko vanga vakatidzvanyirira munomu. Vari kupembererwa nasune. Havasi kugona kufamba sezvatiri kuita izvi. Tichiti makumbo ari kurwadza, kusviba kudai, imabhambo chichi. Havasi kudaro. Vari kufamba uri muwheelchair. Wheelchair futi isingafambe ichipushwa nomwe munhu. Inofamba ile electrical wheelchair. Asi isusu hatisi kuda electrical wheelchair. We want a wheelchair for the war veterans, those who are suffering in the rural areas. Havana hembe yekupfeka. Havana kana chavainacho nhasi unoyu. Handi muri kuzviona. Vakaenda kumusha vese havana chavainacho mwanangu. Hurumende yangu yeZANU-PF ngaiteererewo zviri kutaurwa nembuya inei. Vanhu vari kutambudzika ma-war veteran. Muzvipatara mamuri kuti endai munopiwa tsamba kubatanai kuti ende kunorapwa. Tinopiwa tsamba. Toenda kuParenyatwa. Parenyatwa iri kuti izvo tsamba iyi iri kutibvumidza kuti tikupei mubhedha pano. Asi mapiritsi nezvimwe hazvimo. Tiri kuzviwana kupiko nai.
Saka inini naso unoendera kutaura chokwadi. Bhegi rangu iri ndoda kukurakidzai. Muri kuona mapirisi andinomwa maererano nokusviba kwandakaita kuno. Inova ndo problem yakakonzerwa nehondo yandakarwa. Mapirisi aya mamwe mapirisi futa. Aya mapirisi aya mamwe aya mamwe. Ndine 7 types dzemapirisi. Mapirisi angu anoita $265. $265 ndiri kutoipiwa nema-well wishers. Kana ma-well wishers asina kundipa mwedzi wacho handimwe mapirisi. Eneni ndiri kufara kuti Mwari anondida sei nemudzimi yangu. Ndaidai ndisiri pastage yekunge ndiri kurarama. Nokuti mapirisi andikangoregedza kumamwa chete hazvina kumira mushe. Ndikaenda kubata nai, ndikaenda kumakombe building kuti ndine tsamba yabva kwadokta. Mapirisi yangu ane Mr. Marova ndo vanoona nezvedu isusu. Zvekuti mwawo veterans aona mushonga ere havana kuona mushonga ere. Vari kuti ini ndapiwa $400. Mushonga wangu ndati unoita mari 265. Saka 400 US inenge yakukwana inini chete. Asi isusu mawo veterans we are more than 30 now. Kana kuti we are less than 30 iko zvino because tiri kufa on daily basis. Saka uya Marova haana problem futi. Problem yake iri problem yedu iri kubva kumusoro. Nokuti kumusoro ndo kunofanira kudini kuallocate mari kuMinistry of War Veterans. Inokwana war veteran wese ari kurwara, ari kurarama neurwere. Saka Marova anozongoti ane HCT iri kuda $1, ane nifedipini iri kuda $2, kusvika 400 yapera ndo vari kuwana mushonga. Iso mas 265, you die like that without help. President Mnangagwa, see me as your war veteran. I fought for this country so that I will live longer and live luxury. Depending nokuti kugara kwangu kwacho nemari yamune mandipa ndichazvibatawo sei. I need legacy for my children and my family and my friends as well, for those who fought for this country. I thank you so much for the 50,000 you gave me before, but that 50,000 is not enough. Can it become to 500,000 as you said by President Robert Mugabe? We still need you to lead us, but please do not let us down like this. We need you. We need to eat. Our children are eating our money. Isusu wacho hatina chatiri kudya. Hanikwanisa kudya inini kana kutenga mapirisi 265. Vazukuru nevana zviripo. Entertainment iripo mazano ndeyekutoti vanhu vanorara mudzimba voita mabasa ozvara vana kuti tiwande, asi zvekudya hatina. Munda makandipa asi handikwanise kuenderera mberi nemunda nokuti ndachembera futi. Vana vacho vamakandipa vandakazvara nini vandakapiwa naMwari havazi kukwanisa futi kuenda kumunda kwacho nokuti mari yandiri kutambira ishoma. This is all what I want to say. I need your help, President. If the War Veteran Minister, the War Veterans Association are not taking all this problem to you, please hear us. Where do you want us? Where do you want us to put our issues? Have a meeting with all the war veterans. There are some people who are suffering in the rural area. You see me, I'm putting on a wreath. Kureva kuti ndiri nani, nepamusana pekuti ndiri kubata ichi nechichi. Asi pane vasiri kubata ichi nechichi sezvakaita bhururu wangu wandaya kuzoona panapa. Asi uyu ndiri kutomutenda zvakanyanyisa nokuti ndiye akaita kuti ndisaende kuDarwen nguva yandakabva kuhondo. Ndichibva ndaramba ndiri mudhuze neHarare munomu. Saka muchindionawo ndakadai. Tibatsirewo President.
tibatsireiwo president Mahiya, rega kurarama wega nevana vako. Mutsvangwa pamwe chete naMonica naMavhunga, tibatsireiwo. Svitsai shoko iri vaduwe, svitsai shoko kwarinofanira kusvitsiwa. Nhasi hapana kuchema, tikutaura chaizvo. Munoziva zvakaitika muhondo imi. Zvimwe zvacho hazvitauriki. Zvinongotaurika nokuteerera audio inoyi yatiri kutaura panapa. Vanhu vari kutambudzika. Makomrades akasungwa ariko kujereko, mukuzvinzwa imi. Kune makomrades akasungwa. Mazuva anzi geza yaya. Vanhu vakafambawo zvavo machembere mustreet. Vafamba machembere mustreet ndokungonzi hetu takubatai. Muri kuzvinzwa comrades Muchanyara? Ariko makomrades kuprisons ari kutambudzika neurwere sine mapirisi zvati tanzwa nokubvisa madhora kuti tibatsire makomrades iwayo. Vabudiseiwo kani. Munoti vachaiteiwo vai. Kana egesa wacho moti funga tinomuteedzera tikasvika kupiwa isusu zvedu. Kana chombo chatinacho chatingauraye mumwe munhu isusu ndechipi. Tichitadza kutofamba. Kusvika pano kutosvika naye vakomana veredhiyo vauya kuzotitora. Tibatsireiwo veduwe. Sununguraiwo makomrades ari mujeri ayo. Havana mari, havana futi zvavakaita. Havana kana futi chaiyo yokuuraya president. Ndofunga zvanhasi zvakwana. Kono Muchanyara makaita henyu kana mune zvimwe zvamuda kuti tauraya asi zvangu inini ndizvo zvizvo. Makomrades zviri kutambudzika. Kare chimwe chandingataura zvangu ndechekuti izvo pane program yapresident iye yepfungudza. Tinogovana bagidhi. Uyu ma5 lita mairi, ma5 lita mairi. Asi pamusoro paizvozvo vanenge vakuti futi tiri kuda 10 kg pamunhu. Saka zvinhu zvacho naizvozvi inini muovheti tiri kugovana ma5 lita mairi kugovana pasaga panopinda vanhu vatatu. Kana ndisina enza apa kana usina iyi gore ino yahuwane. Saka tinorima sei? Ngatipiwe isiso maovheti tinofanira kuti tiwane zvedu zvikazara. Handidi kugovana nomunhu. Kana riri saga rangu ndii yangu netopa. Ko zvakana ndakunzi izvo vari kuzviziva here president ndezvatiri kuitawo isi maovheti. Tikuti tikukovana pasaga. Uyu bagidhi. Vanhu vairi pasaga. Saka inoenda parinoenda. Saka aiwa ngazvionekwe zvakawanda kana tingazvitaure hatina zvatingamboita ba asi president ngavationewo tiri vana vavo tiri masahwira yavo bataone papa mwanangu zvichiendeka ndinotenda muri Zimbabwe. This is the first time where a commander and a cadre meet and talk about the war experience and talk about the real life experience. Zvichemo mazvinzwa tinovimba kuti vanoteerera nevanozvisvitsa vari kuzvisvitsa. Sekuvimbisa kwatakaita comrade Mhepo wakati aiwa inini shiviro yangu ndeyekuti pane mudzimai comrade Muchanyara vakandipa upenyu hwandinawo pazuva ranhasi. Shiviro yangu dai amai ava kana vari vapenyu ndine mbudzi yavo yandakavachengetera. Takatsotsvaga comrade Muchanyara ndokuvawana ndokutaura navo hurukuro yavo makaionawo zvakare. Ndakavimbisa comrade Muchanyara kuti aiwa pano ndichadzoka naComrade Nyepo. Nhasi tauya nawo vauya kuzopa mbudzi yavo. Comrade Kada mauya here nembudzi yako manda? Ndauya nayo. Tabvumanei ndauya nayo. Isu kwedu mbudzi dzinoita $30. Ndizvo. Saka $30 yacho iyi inotanga yaenda uku kama. Ndazvinoitiwa ndo mutemo wedu ka. $30 mwanangu. Makaita basa amai. Comrade Muchanyara amai sekuvimisa kwandakaita kuti aya munhu akati ndine mbudzi yenyu yarega ndinomuzvuzvurudza iye ndianga kutozondizvuzvurudza. Uri kupiko Robert tiende, uri kupiko tiri kwaMutare, Robert tiri kupiko tiri kuMasvingo, Robert tiri kupiko tiri kuDarwin. Asi nhasi ndazokwanisa kuuya nawo ndauya. Aiwa tazviona. Aya
tinoti. Saka munaenda akamushimoka kokora. Aiwa. Ko zveni ngatodya ndega. Mabwenyi ndokudya kwedisa. Handisi akadya isiri kuyamwa. Saka idya isiri zvinozoyamwa chete. Aiwa tazviona aiwa maita henyu. Aiwa tenge tichingotiwa kuti tiri kudzorana tisingazive kuti kudzorana kwatiri kutoita uku. Zvatopindawo muropa. Kuti zvochokwadi ndega ndimboteerera. Zvochokwadi anga akaenda kuchiswitu. Kumasawa ari achikusha masawa. Achikusha masawa. Aiwa tazviona akakomentamudzai. Aiwa mazviita henyu zvochokwadi. Mwari akuitirei zvakanaka mama. Aiwa. Akuchengetei. Mwoyo wenyu wakanaka urambo wenyu. Anotichengeta Mwari. Plus murume wenyuka. Taibva tese. Murume wawo taibva kuarea imwe chete. Area imwe chete. Vazukuru. Aiwa tinoti. Ndafara kukona ini. Pandasvikapo ndatanga kuvhunza Tafumani ndikati dai ndazova ndava neshuga nechingwa kure nekurodhi kunoku. Isu tinoita mukando mutaundi umu zvekuti umwe musi uyu kana akazonge achiuya kuarea kwenyu kunoku akandifonera ndosangana naye mutaundi ndokupaiwo shuga sipo. Aiwa ndinazvo. Zvinofanike kuno magrosa kuno. Hakuna kuno magrosa. Asi makonda kumashopu. Tingabve kuno kana kutenga chingwa uko. Aiwa. Saka sekuimbisa kwavaita. Zvokuti kana ndakuuya. Ndobva ndati shuga iyi. Ini ndinobva Skwede tinoita mukando. Zvinokuno aiwa kana kuno tinotoshishuwo chokuti ndiani ukangaitawo bhizinesi. Kungotivakirawo shopu. Wakada sauti watotuma mwana na bhasikoro kuwestigate kana kuti kuchigomo. Hakuna kuno. Kwatiri kuno kusango nemashopu hatimwe tii kana chingwa. Hatidye baiso. Aiwa tinotenda. Tiri kuno kumazowe. Pamusha paComrade Muchanyara rambai muchiona zvirongwa. Shuviro yedu ndeyekuti pane maComrades ataurwa ari kumuzarabani echidzimai. First group kana ngave first, second, third mazita manzwa kana paine vanoziva kwavari tsvagirewo mafone numbers avo tisvike ikoko vasiyo vataura nhoroondo yavo. Tiri kuno kumba kwaComrade Muchanyara kumazowe rambai muchiona zvirongwa The Forgotten Veterans paZim News BTV. For now it's bye bye. Bye bye. Tinotora zvinu zvemasi edu. Zomuda kuti zvose zvamunenge matora. Saka isusu takangogara tine chinangwa chekuti tinofana kuita zvakanaka kupovho yedu inova ndiyo masi until today. Love yedu isusu haigone. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo aiwa taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo aiwa taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magori Zimbabwe aiwa taimanya takabatesa